Inini Muroora ndakuzomukwedebura. Guys, ndinomuka every day na 4 kuti ndishande iye akarara. Muri kuzvinzwa guys, but anoti kana amuka akundidisturba futi basa apa ndinenge ndichishandira iye. Kiki ndimondudza nyaya yako chichinomba kunetsa. Guys, ndakumbokudza nyaya iri pano pa fair chapter. And that don't know my sides. I know at the end of this video, name to go to Muroora on your right, but if I fair no mukwedebura, name musiri kuno. Guys, ndinofanira kumuka every day na 4. Why ndichimuka na 4? Kuti ndishande why because kanotaura zakari tutoka kuti beti tomuza kiki nyarara I'm busy ndokushanda munozoita kuedita mavideos zvese zvinge zvifamba netime tisasarira kumashure 2 minutes kuti atanga beti not baby ndokupedza basa nyarara ndizopedza ndamuitirasha panomuitira zvachipera kutanga kuti okay ndakunyarara kwacho handichatauri zvino ndakutonyarara wiki rese richapera ndakanyarara sikati iwe anopedza 20 minutes achiexplaina kuti akunyarara ndatiwe chingovhara muromo kuti kundiudza kuti ndakunyarara ndinozviona kunyarara ndakutonyarara izvi handichatauri unoti ndinchikuudza ndakunyarara okay panhasi okay nhasi nesuku ndichitaura newe futi undibvunze izvezvi kubva from now onwards ndakutonyarara ndichitaura newe wanechitaura neni undibvunze ende iwe usatombonditange zvako kana kutombodii zvako handinombotara newe hanhasi nesusu ndikusora ndakanyarara endisotomboita hako wari hako yekudotanzikana ndasina nyararei kana kuti sei usatombondibvunza 2 minutes achiexplaina kuti ndakunyarara wakanyarara it's okay right now ndakunyarara right now ndakutonyarara usatombotaura neni zvako ende ndichanyarara nasusu usatomboita hako wari yeye bebe ungonyararei ndakanyarara kwacho futi utenga ndibebe wanyararei sei wakango hey you look sad hey watotanga fuya watu wakunyarara it's fine right now ndakutonyarara ende usataura neni ndiwe it's fine indakunyarara ende iwe usataura usatombonditanga because ndikuspenda day rese ndakanyarara kuwo nasi ndindakakunyararira ndinofanira kumuka na 4 kuti uyu munhu ndimutangire kumuka ndiite basa 6 chingochaya zvotodhaka chinyarara keke nyarara ndakunyarara hazatauri newe kwaunontaura newe futi undibvunze iwe usanditaudze ndakunyarara wiki rese 10 hours munhu achiexplaina ndakunyarara ndokakwedebura muchazviona one day kachabuya ameno kachakuudzire kachaposta kuti ndakwedeburwa muchavaona